Hello. Zvirise guys, this is Makumbe Production. Tiripo pa studio. Nasi uno tachipedza chi album chachiyako. Ndofunga munongo waziva Somanje stars. This is Mkoma Joshat Somanje. Tamika chingongunde ngo chapa. Ronzi chizvi album. Daniel chapter 7. Apa pakaipa. Mawambi. Wamakumbe handwriting yamina yoga. Ayakaipa. Ranzi ndaita kunyora songs. Apakanaka. So Rukuya my man Jantika. Tatori pedza izvi ndoro yauya nokoreta. Saka ngupeka nzwisa chete mbijana. Mugonza zvanga uri kuita andika. Yes man. Just fuck Somanje. It's Somanje stars. Auya the public demand. I'm strong with Sage Bakumo. My one child. Taura braga chaza musha, zano tusha weda wite, wane na mutambra kouya, fume mangwana istana ama. Woyo! Taura braga chaza imba, zano timba mwa ite, Mirai chibude. Akai. Mawambia. Akai.